Let's close that door. Just a general question. Do you mind mkadzi wako kama uswane mahagi kubasa kwa wachi hagwa? Zvamunoita imi kubasa kwenyu. Mamoesera munoita imi. Hayi kwangu azubudi mna. Bodo. Audi mkadzi wako uswane mahagi. Bali kubasa kwenyu munomoretswa sei? No, ini kwangu mdaraka. Ini handshake ndokupa mdara. But mkahagwa nema colleagues opposite sex. No, number one, my boundaries, and second two, it's a functional relationship. Kututajera no shkaba level ripi. You don't mind hugs if it's you? No, you know what? I also have my boundaries. It depends with who I'm dealing with. Okay. Do I know you? Do we have a close relationship? And so forth. But I know just like more boundaries. Comparing. Morisero mnaitwa imi mngafarire mkadzi nyaka morisero zva morisero mnaita just like andize mo morisero say ati mngafarire mkadzi nyaka morisero mnaitwa imi. No. Izwa mutine challenge nechipfuwa cha baba Abraham. Chipfuwa ichi. Tetato extra mberi kwa. Kwa isati simukaucha ichi salad isitakabva kuma plus brazo. Izawadi kuma nechipfuwa ichi. Tiri sensitive zvakudaro. Wana kuma plus anobereka. Wana kuma plus ari sensitive baba. Hatidi mikana. Munokambura. Kutoenda pa kure nemunhu kuti makadi kana handshake zva. Ati mikana mchimoreswa lese mapedza zvipa chechiparidza uya chikumoza mvangere. Ndezve mweya teti mweya. Toda utenda manje. Unokuwadza vanhu. Imba Matombo the place to be. Pane ma recreational facilities akawanda, kune chikafu chakawanda. Muri kuona sabati na ende kubika wacho zvakatorongeka. Wafunga kuita ma events ako usasiye Imba Matombo is the place to be. Zvakawanda zvachasheta saimona zvatukata pa screen zvinowanika pa Imba Matombo. Vamarufu, would you mind? Kumoreswa nehagi, do you mind? No, so makurira takaita baba. Ukatoti haga inoita uri hondo cha. Nani? Ayo katototaka kudetsera newe kuti zvafamba sei, zviri kufamba sei, bozi hagi ka. Zvakaoma baba. Nyama yedu. Ndizvo zvatiri kutaura, even varume vanofana kuva careful. Kana tiri kuti hagi yacho nevarume inofana kungokasira. Murume anoti haga kuti. Aya pane wekumhoresana kana uchiti waenda kugumana kachesi ngaiwere ungoti wadi tichibva tatopfuura. Asifana zvazvokuda kubva tatombundirana kati chibva tadi. Baba pachaite bozi iko zvezvi mamiri akaita zvinhu tikuzwanya chingochani nechi munhu anogona kubva atanga kutokufungira kuti chireke unoona ukamburu. So mbunzo watinawo ndeuti iwewe mamoresero unoitwa kubasa kwako ungafare here mukadzi wako angamoreswa mamoresero aunoitwa iwewe. Tinotenda. Listen, anobvunza something. Men are generally protective. You get what I'm saying? Ombona varume vanotambisa vana varidzi. Don't. Zama usvita pamwana wako nezvanokuita. Anokuuraya mdara. Andoziva kuti ukaireza mdara. Mukadzi wako ndikutaurire even isi tichimhoresana chiita sei. Pana vamwe vanhu ndizvataura kuti pane munhu akabata akamhoresa munhu asiye munhu. Nevamwe vanokwenya futi chi. Iye anondimara anokwenya muruoko. Uchikwenya muruoko. Midas touch babu. Midas touch. Chese chabata ragorika. Ikomuzi baba, ikomuzi dzakaipa. Bozi munhu akataka kukwenya kuleoka ikomuzi. Munhu ari kutocommunicate. I think it's very rude. Mishonga. Unokwenya munhu kuti aita semukati mero. Rimiko. Saka isitiri kufunga saka ndizvo tiri kutaura. Saka iwo kuti even pachechi ngatidzidzise izvi izvo. Hatiti varume vanomhoresa vachi haga wakadzwa umwe. Haga inini. Iyo Bible not greet each other with a holy kiss. Aka. Iyo do not maposero kwa maranga wanochodana.